Welcome to our channel. As you all know, tinenge tichikuigirai nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Munongoziva mega nyaya yanetsa yevana vaThe late Oliver Mtukudzi, the legend. Tinova zviri kutotishamisa. Sandra naSelma Mtukudzi vofumura unhu hwaDaisy. Daisy was the second wife of the late Oliver Mtukudzi. Daisy was the second wife Oliver Mtukudzi, guys. Saka Sandra naSelma vauya vachiuya navo mavhiki 11 vachiti ivo Daisy akanga aine hutsinye, aiketa vana vake asina basa neavava, because Sandra naSelma vanozvarwa naMelody, so of which Tuku akanga aine vana 6 nevakadzi 4. First born Sandra mai vanga vachinzi ndiMelody, second born Samantha mai vake ndiDaisy, ndo second wife iri kunzi yakatora zvese. Selma naSandra vari kudedzera kuti iwa hapana kana chavakawana. Third born ndiSelma, mai vake ndiMelody, and then fourth born ndiSelby, amai vake hativazive, and then the fifth born ndiSamu, mai Daisy, mai vake ndiDaisy, then the sixth born anonzi Selby, mai vake futi hativazive. So nyaya iripo guys ndeyekuti Selma ari kuti Mtukudzi akatadza kumubhadharira mari yekuenda kuchikoro, ende ari kutaura achiti Mtukudzi akatama akamusiya ari ega pamba, mvura ikavharwa. Ndo nyaya iripo yanzi ari kuti iye Selma akati akudzokera kumba akaona imba yaempty. So guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi zviri kunzi naSelma Mtukudzi baba vake the late vanga vaine mutemo wavakasiya vakataura vachiti aiwa, munhu wese anenge achida zvinhu anofanirwa kukumbira kunani? Kuna Daisy, the second wife. Asi pane vanhu vanga vari vanoziva the family of Tuku vari kudedzera kuti ivo Mtukudzi mukadzi ainyatsoda nemwoyo wake ndewekutanga iye anonzi Melody, amai vani? Amai vaSelma naSandra, anzi iye hai Mtukudzi aimuda nemwoyo wake wese, kwete uyu, because Selma naSandra vari kuti pamwe maybe Daisy anogona kunge akadyisa baba vedu, because baba vedu vaitongoita kunge munhu akapusa, zvese zvaitika under his nose. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, ndo nyaya tinayo. Nyaya yakaitika mushure mekunge munoziva kuti Selma anoimba, but paiva panzi auye kusikoimbawo pane ngoma dzababa vake, vakambenge vati hanga asauye, vakazonyara iri family futi vakazoti ngaauye. Saka isusu kana takatarisa tinongoona kuti pane chitsotsi chihombe chirikuru chiri kuitika. Zvese izvi guys zvakaitika pakaenda Selma naSandra kuwaDJ Ola kupodcast, vakataura zvese vachidedzera kuti aiwa Daisy aititambudza, of which zviri kunzi naSandra anoti iye akambopiwa chikafu mupoto rinobikirwa imbwa. Munongoziva mega guys, pane barika panenge pasina kumira zvakanaka, vanhu vanotambura vanenge vava vana. Saka Sandra naSelma vari kuti vaiitwa sevanhu vanoshandiswa kuita kunge vashandi, of which family imwe iyi yaenda kumaholiday, ivo vachisara vachitsvaira vachiita zvese. Ndo zvazvichitaurwa naSelma naSandra. Isu seTFFers kana takazvitarisa tinoona kuti vanogona kunge vachitaura chokwadi, ukaona zvaakuuya kunews ziva kuti paipa, asi vazukuru vambuya naenda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati Tuku akange akadhakwa paskiri refamily, ndozvataurwa nemumwe munhu akati Oliver Mtukudzi failed as a father. Mumwe munhu akati so sad and unbelievable for a legend's daughter
to suffer this way, ndozvataurwa nemumwe. So nesuwo zviri kutoshamisa kuti samutukudza anga aine mari dzake dzakawandisa, sei vana vake vachitambura. Nyaya inobva yanopointa kuna Daisy kuti Daisy zviri kuti ndiye akatora zvese, even Will vari kufungidzira kuti pane zvinhu zvaakachinja. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi Daisy ari kudedzera kuti aiwa hapana chaakachinja. Muteerere pane imwe yachona yatiri kukunzirai kwekupedzisira after mutange manzwisisa kuti chii chiri kuitika. Iyi yanga iri side of story yaSelma naSandra. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel.